vakawanda vanhu vauya pana nditi mukatarisa patori nechikadhi chaakatonyora chakanyorwa for your open in the life but vanhu vakawanda vauya panapa vachitoti mangwana tokutovatora mangwana kuita sei no it's okay but nhasi I surprised ndiri mangwana pakanyida kutoti ndikuya nezvinhu zvake zvakakwana ndatozongona kuti hembe ndo dziri padhuze dzasai ndati ndichafoita follow up I buy this hembe ndakanotenga hembe dzangu ndikati handisi kutenga bero wai ndiri kuda kumuona kunge munhu wese ndofanira kumukoshesa the same hembe yandotengera mudzimai wangu ndo zvandinofanira kumuitira kumuitira so I believe kuti mafadza omwoyo wangu samo mandisunungura ndikoma segangu ndahapana apa uchidrive mota yako from the street that's my wish in your life yeah is it andiri yeah nice mkoma thank you so much yeah thank you so much God bless you no it's okay andiri yeah bo don't worry mwari wane nyasha naka baby nice makorokota yako tapamai no it's okay sharp all right it's okay so apindezwe pindai okay nice muri sei ndiri bosha tinofara zvekudaro aditi chekutanga vada kuzoti anombonzi mai anombova ane makore mangani mai anoti dan anonzi Portia Vashpo ane 26 years alright anga achigara zvake mustreet muroad nemwana muchechi angondozvara kupariri nyatwa pandanguya paroad ipapo mamuzvara musi wani mwana ndikamuzvara musi 11 February mapast 12 dzimanheru nditi kureva kuti ane mazuva mangani ane 5 days 5 days saka titsanangurirei kubva pamakazvara mwana muchinogara parodhi chimbonatsoudzayi vanhu nyaya yenyu chaizvo zvati kusvika pari nhasi kubva patakasanganawo kusvika nhasi nezvaitaura vanhu zvese musi wandakabva kuchipatara ndikaona sista wangu anonzi Sister Pams ndokubva vandiisa pasocial then mangwana acho vakasiya vanditi hautore nguva pane vanhu vachauya vachatouya chitokubatsira chazokutakura ipapo kubva kuwanza dzavo vauya mangwana acho makuseni ndovakatanga kusvika zvikanzi ndina kurara nevanhu nemanhekiki nevidhios iyi chichi ndobva ndataura navo amirira zvakaita kuzvara kufirwa kwandakaitwa nababa vemwana wangu nekuzogara kwandakaita parodhi ipapo but it's okay mire tione zvekuita ini muri kuda chii ndikati ndikuda kana 1 room kuti ndigare chero kuepoepo zvako nemwana chete ndowanawo something chekuti ndiite kana musika kana chii chikugara zvangu nemwana zvakanaka it's okay then vanhu vatinaigara ipapo vanenge vachigara maflats memuyawo vachitaura zvakasiyana siyana sei vari kuzotora mafoto vari kuita mari nevanhu ava tovashandisa vachabirwa mwana uku rasta waitsotsi zvekuti nina zvatumboita ipapo zvekutotya zvekuti ndada kutotya kana vachinge vatouya pacho
munhu uya auya. Asi nhasi itori testimony yeupenyu hwangu. Ndosvikawo pandasvika ipo panapa nemwana wangu ndasingafungidziri kuti tichatopinda mumba makadai so. Tinotenda Mwari. Saka nezvaitaura vanhu muchinzi tsotsi muri kuitwa mari nemi, kune vamwe vanhu vachatadza kubatsirika kunze uku nekuda kwevanhu vanotaura izvozvo. Mungadawo kuti kudii nezveSaint TV uye maiziva here Saint TV tisatauri? Ndasingatomboziva zvachose kuti zvinhu zvakadaro zvinoitika. Tori mamiracles. Mungadawo kuti kudii? Kune vamwewo futi vachaudzwa kunzi muchabirwa, muchabiwa, muchaitwa sei patine tichibatsirana nevanhu. Mungadawo kuti kudii kune vanhu uye nevanhu vaitaura kuti muchabirwa mwana imi maona pamauya kuzosiwa nekugara. Mungadawo kuti kudii? Kazhinji kacho munhu unongobvunza hana yako nemwoyo wako kuti munhu uyu akamira sei. Zvinenge zvataura mwoyo wako kuti aiwa chimboona kuti unosvika papi kuti kumhanya kuti munhu uyu anozondidai nekuti wazoteerera vanhu unoblokerwa kuti dzakudza kuti uyambuka ukaramba uchitambudzika. At the same time vanhu vacho havana hope yavanenge vachikupa futi zvachose. Ivavo futi vanenge vachikudiscourage. Havana kana hope yavanenge vachikupa kozi nzvimbo iya yatifunga kuti yaisvika 2022 2023 ndobva ndandogara nababa vemwana vachizoshayika paya 2023 chidzoka futi 2025 ipo paya. Hapana kana munhu akambopa hope yekuti anokwanisa kundibhadharira rent kana papi kana papi but yaitongoti waitongondiona kuti ipo paya. Vachingokutarisai nemwana muchitonaiwa mvura hanzi yakanaya nezuro, hapana akauya akati uya mupinde mumba? Hapana. Hapana akauya. Vaitoti oi chekufuga ichi chimufuge muchinaiwa ipapo. Yai. Saka muri kunzwa sei kuti zvamaishuva zvaitika zvekuti mugare mumba une mwana? Ndiri kunzwa kufara, kutochema nekufara chaiko zvachose. Sekuti Mwari ndinovatenda sei asi ndichavanamata, ndichavatenda kushandafa. Saka isusu ticharamba tichizama kubatsirana nemi. Kagurosarawo kedu ndikaka kamuchange muchishandisa tikawana zvimwe changoramba chingouya tichibatsirana nemi kusvika masimba maugona kuzvimiririra nekushanda nekushandira mwana wenyu. Handiti? It's okay. Aiwa, nichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunoramba muchitipa pano paSaint TV basa ichienda mberi. Chida kutenda nekuda kwebasa guru ramuri kubata paNaposha pamwe chete nemwana wake uyo ane 5 days. Aiwa, Mwari wekudenga wakuropafadzei. Iye zvino ndakudzoka zvakare kwamuri ndichiti kune vaya vachiri kuda kubatsirana naye, aiwa mukana uchiripo kubatsirana naye nekuti toda kuti tinge tinomutangirawo musika waanokwanisa kuhodha nekutengesa ari pamba. So kune vangada kuita chinhu chakanaka ichi tibatei panhamba dziri pascreen from Uncle Saint TV crew. For now, it's much love.